Nzana tinachi kumwetonzana liroi kunonzana maizia awa but zaka nina chaksitor matop shata zotodaro. What about JT? JT no respect. JT mna can recognize inini before I even recognize myself. I can do kuti mfano wangu une potential. Ndara umongere vakaganza ganza ndakwanda zvetika around school zokuti pana nekuti anongonongo approach kuti kilida titoita song waiza but since I came to SA 2018 ansana munhu anga kana 10 rand kule which means aistombobatika zvekutodaro mari ndangozipfekero simple as anga tikuenda kwatitungenda ma surprise wa ndangosvika kwandasvika ndasvika kune family she really do play a lot in my life. So like, yeah. How did you meet this manager of yours? Greetings. Watagwan zviri sei zita rangu ndinonzi SGP kana kuti sekuru kudo picture. Yes, tadzoka zvakare kuzongwava nemangwavisto hatengokunzira zvipamba zvega. Yes, of course, kana munhu abuda pasekuru kudo picture podcast, it means munhu iye anorema, it means munhu iye ane value, it means munhu iye ane contribution iye ari kuita in the entertainment space. Yes, of course, of Cape Town in SA. Yes, no kwanenge tichitepenyora tiri. Anyway, in the building. Sangana ine chibaba, zviri sei? Yes, madeko kule. Mungwavi mukuru. Watakasonorora. Waka mabvudzi chibaba. Watakanorora. Ndikutozoona kuti makanotora. Makanozorora. Atisiri mseko. I like it when my ghetto is agita zvakavana izvozvo. It means kuti maturity vasvika pama levels acho. So anyway, I don't want to waste time. Ndoda kuti muzive kuti mukomana watinaye anonzi ani. Yesai zvintu zvitaitira bayo. Alright, aiwa chibaba. Inini kule inini ndaitwa repa birth certificate yawa. Most of the people don't know about it, but zitandonzi talent makanda awa tongoti talent P makanda pare mangwa visto iroro ore kumangwa bigza awa tizotaura kuti tunzana tinashe kumwe tonzana liroi kumwe tonzana maizia awa but zita matrix T aka Dedically ndori kuzikanwa nevanhu vakawanda pa TikTok ne all social platforms. Aiwa kana indotoziva kuti aiwa Dedically vanouraya zvavo kana vafunga zvavo kuuraya. Yes sir. Yes sir. Otherwise today we are celebrating. What's going on? What's so special about Swara Class? Because rakatosiyana mama. Rakasiyana mamwe zvekutodara aiwa nasi tine birthday. Kine vasvitsa mamwe makura vanga zvakasvitswa saka tongotenda musiki. And tongopa ma-thanks. Give thanks to the Most High. Tongoti ma-praises kunechi ikoko maizia kumsoro kudeka koko. Ma-levels anaya. Anyway, podcast yedu ichangotanga but yatotanga because aiwa kana muchiona zvinhu zvakatodaro zvitoitika it means zvinhu zvirikutodaro. So anyway, I have a few questions. Yes sir. Pamwe pacho anga atotaura hake ready takutangirai kamachiraundi yake aiwa pandatangirwa pandinakana question. So I think chatongotanga hedu nekumusoro kwenyaya titodzika kumakumbo kwenyaya ndokutoti zvitomeke sense apo recent takawana maappointa somebody special also cycle menyu muchitaura kuti munhu yeye ave manager wenyu. What's going on? So kule zvakawanda zvichiitika marounds aiwa zvakawanda zvichiitika marounds kule zvokuti
pana vanhu vekuti anongonongo approach kuti kili toita song waiza but I understand kuti kili azorira akabva kupi akasacrifice what and what kuti asvike palevel rari zvaizvezvi like now cool I have like more than 10 artists esari mucape town ansitaura kuzimbabwe maybe antozikanwa kuzimbabwe this is Cape Town I'm talking about like 10 artists approaching me like let's do a song what we want to do a hit song vamwana vanhu vekutoti vanotopisa kwavari vachida makolab vanotopisa kwavari but approaching inozopinda nemunhu yekuti anongosvika ngoti kilida kuti tiite song. You didn't talk to me about kuti wewe madhira akamira sei and this and this and this logistics because atingoti takutongoita song of course tozivana but zvongozivana ngoti iwe unonzi tatsangana studio doesn't mean kuti inini newe tato-attach zvekuti takutofanira kutongoita song just because I know you nekungoti tasangana just ashande like that kule because masacrifices ateni takaita masina akatowanda mari dzenyu dzakabuda dzakatowanda antimaona manje so inini I understand kuti munhu pane type vanhu vekuti anogona kutouya ototi tricks inini alright I'm booking a studio session without it a song. I understand those type of people. I appreciate those type of people because I know studio session it's not easy. Munhu angatobudisa mari yake kuti abuke shoot abuke studio you understand that thing maizia so munhu anenge sacrifice our effort especially in SA mari it's not easy to come across haisi nyaya ngoti unononga mari ndikakuze kule asana mbononga kana 10 rand inini since I came to SA 2018 ansana mbononga kana 10 rand kule which means aistombobatika zvekutodaro mari but munhu anenge sacrifice kuti kilo ini ndakunobhadhara studio session maybe 500 toita tinorwa song. I appreciate those type of people because munhu ane chido nemaworks inini I do nevanhu ane love nemaworks even ndikati video shoot inini kana sina mari ndikakuapproach kuti we need to do a video shoot if you are interested let me know you are interested and unouya ndichinokuti urati wangu tota video shoot I'm offering you this much ndisina mari yachena as make sense because mangwana anobuda bed ndini wakunditsoma kuda mari yako animaona but ukaona munhu atoti ini clearly ndoto appreciate munhu anenge atoti clearly ini ndakunobhara studio session and tinoita song I don't mind kupisa mafuta angu from all the way kwandendiri ndoya nchiti ndakunoimba and ndina pressure because I have passion for the thing. I love the thing. I know I do another work. I have my own work. Keep occupied so 24/7 and during time I only have time for maybe 24 hours in a week. Shit. That's it. So I think you're making a lot of sense. So guys, if you have a manager unotanga kuita value and kuna vanhu vanenge vachida kungo take advantage of you, so if you have a manager it's like you have a shield, like some sort of yekuti people have to go through that and only serious people can go past that shield. So going on birthday, what was going on? Did you what happened on the birthday? Let's talk about the birthday. Because what happened on my birthday? I'm now disclose. All I can say is kule kichikoti Mikey vakanzi Mikey na producer wangu vanzi Mikey so again anchatoti pay aina anchatogona zototi pay saka again ngoti Mikey thank you baby. You understand? She did a lot of things for me, like unexpected things. Ndakarowa nesurprise yangasingatozive maiziva kule like nezveusiku ndakadhiba ndakatongonziwa wakapedza basa kwatongoya takaenda kwatukuenda samwe anatongopedza basa anatongozipfekero semblaz yanga tikuenda kwatukuenda masurprise waya ndangosvika kwandasvika kune family and all that. So like she really do play a lot in my life. So, guys, I'm telling you, if you have a woman like this woman that we're talking about right here, yes, it means Mwari wako bless and
vadoshayikwa museko iswe atambobuda mastreets kula vadozoshayika museko vakazoshayika vanhu vanoappreciata zvakadaro tinozongota waita black murenje kana Mwari chaanokukomborera. Okay, moving on, tatangira nekumusoro kwenyaya because ndatozoona kuti nyaya ida kutotangira nekumusoro kwayo. Tikatangira kutsoka kwayo haiwa hazvitoite sei hazvipere munhu hazvofambe zvakanaka. Saka anonzi Daddy Killing ndiani chaichaizvo zvaka zvikumbonyatsa kufamba sei? Artist, promoter, chii chikuitika? I think mukatongonzwa omega kana intro inokudza kuti atipi order they must come. So that means a lot, King. Like mukona atipi order isingori chinjongoti tingati chakangowereka changomuka changomusoro achinongomuka changomusoro ritori label rinofanira to respect. I know hangu atsanda kupisa but itori label ritori serious. Itori serious inotowanika kana pahembe and all that because Tricks Money vatori artist and a songwriter at the same time. So I would say the artist havasi producer havasi kumwe kwese kwamunowaziva vari so the artist and the brand at the same time King. Okay. Yes sir, I'm getting it. Yes sir. Okay, so takanoenderera mberi zvedu nemajigiz estory nenyaya dzacho. Yes sir. So currently where are you based? Inini I'm based in Cape Town, Western Cape, Baba, SA. So for how long have you been in Cape Town? Since 2016, 17. Yeah, since 2016 or 17. Okay. Yeah. Okay. So as an artist, Ndiani, who was the first producer, and so far mashanda na producer mangani uye api? Who was the first producer? Mashanda nani so far? Okay, inini I can say since I was in Zim, ndakangorekoda masongs andakaita nemavideo andakaita, then I came to SA. Like pandaka ku SA, I didn't have any connection with any studio or with anyone on a studio and all that. And I didn't have a stable job or something like that. So ndakamboska ndakula down. Then I met like my schoolmate. Then introduced me kuna Denny V. Okay. Kuna Denny V. Yes I. Denny wakanakirwa. Denny, the black man of Africa. Yes I. Denny boy understand a pattern. Denny wakanakirwa nesino wakati you have to come back ngashanda. Then bataruwa inonzi street fame anthem. Street fame anthem yangeni maartisi ekutodaro. Ndindakanosiya chorus ye street fame anthem. Vayazorwa hayo video na SGP Tirim Lockdown Baba. Aiwa rikaingoti respect aiwa akarima nice. Vanofana mbota vachimbocheka masina anenge wayo vachi understand that the music takabva kupi kwenda kupi. Yes sir. Yes sir. So after ndashanda na Daddy Denny introduced me to Chucks Maluva, and those days ndoma days andaka from where I was staying. And I was staying around same place with Chucks Maluva. Then I started working with Chucks Maluva. Like we had a lot of songs with Chucks Maluva. We had a lot of production with Chucks Maluva. Undertaker Zone movement. Yes sir. Okay. Tikatoshanda masini ekutodaro zvekutodaro. Tikatoita masong aitodiwa navanhu zvekutodaro. Tiri pamaworks. And then from there I work with the likes of JT. JT Pamshina. Salute to JT Pamshina. He's one of the best producers in Cape Town, I can say. In SA, I can say. So like, I can say those are the producers I've worked with so far. Yeah. Okay. And they are all based in Cape Town. Yes sir. Yes sir. So this is very, very, very interesting. We have also another producer, Mdara Omo. Have you ever worked with Mdara Omo? Like, Yeah.
inini mukuru rega ngoti nini pandaida kushanda namudhara omo akaganza from there handinangu chandakazomboita handina mboenda kustudio kwake vakaganza tiri mageto youth kule you have to understand situation yemageto youth ini handisi kuti unogona uchipisa alright une zita une mbiri and all that we understand all that but ukaona ghetto youth rakuapproacha looking for something which means the ghetto youth raona something on you chekuti rinogona kushanda unacho kuti tise riende masteps arinokwanisa kuenda naro ahead but iwo ukavharira ghetto youth uchiridza kuti alright ndokuti kule alright inini kule ndoda kushandawo nemi video kule mumhaya monti 5k inini ndiri ghetto youth pamwe ndotori salary yangu iyoyo yese 5k yamukutaura rendi ndobhadhara nei imi muda ndibhadhare video 5k rendi ndobhadhara nei ndotakagorese kandiseve mari yenyu ndiseva 1000 or 500 every day of which has make sense. Saka mudhara omo ndakaapproacha mudhara omo wakandipa prize wakandipa vanangonyarara ndangoti apo ndikangoyachi chakutsika of which handisi kuti handisi kuatsika ndichavatsika kana mari yako yekuti ndokwanisa kuatsika kana zvinhu zvaizvezvi yatiri kubata hasikwanisa kuti vatsike tichavatsika kana yapo nekuti tinokwanisa ngavareme zvavo inini ndotoremerwa ndisaka ndakati nichavabata kana yangu chi homwe yakurema zvaizvezvi yangu hazisati yakurema tichavatsika yakurema so rwendo rwako so far naJax Maluva rwanga rwakamira sei because I've seen kuti you have been working with Jax for a long time. Ini naJax hatitori matop shatters zvekutodaro naJax it's not only about my works and music only naJax we go back naJax like we had a time yekuti tombogara tese naJax Maluva a lot happened and skuramba a lot happened hombe dzakapfurwa hombesa maiziya tikatomborwisana but I wouldn't say kuti naJax takarwisana zvekutodaro atomborwisana edu tokuna maybe takarwisana chill outs and stuff tisipo uyasipo takarwisana but we go long back zvokutoti takashanda edo bho tikatombogara tese bho saka inini naJax titori matop shatters zvekutodaro ndandoziva ndochikuti aiwa varume vanotaurirana nyaya maiziya always be men iron out everything progress yendi what about JT? JT ndomurespecta JT munhu akandirecognize inini before I even recognize myself JT munhu akandiudza kuti mufana wangu une potential. Okay. Ukuona iwe une potential yekutodaro pane maartist madezi wandatogara kustrand akati ukuona iwe mufana wangu first time andakarekoda naJT I can tell you kule inini ndandikaenda pamic JT those days andizoti dedzera hausuimba sa uri kuviga voice dedzera kule wacho ukapinda mbuthi so he was like coaching you how to sing perform you understand the maximum. Exactly like that king. My producer akadaro they are very rare. Most producers vanongoingoritora vanongokuti record ezo zvatobo mari yangu chete zvako zvatoita of which JT called me from I can say ndiye munhu akanyatsondirera pamusic kuti ndire mahits andikuruwa zvaizvo zvizvi I can tell you that JT played a big because of JT. He played a big part in my life. I wouldn't lie because like great. That is really great. Okay, so we are moving on. Yes, sir. I've been listening to your music, and I can say that your music is very good, especially when you are working with people like JT and Jax Maluva. The quality is dope, and everything is dope. Can you tell us more about my music videos? Do you have music videos? Tine mavideo ekutodaro kule zvekutoti mamwana vanhu avatomazivika. But recently we dropped another video with the Skies folks. It's one of the dopest videos, and I can say we posted it on my page and it had like 1,000 something views, which is much appreciated. And I told my fans, all my fans, like once video come 1K, we're gonna drop you another video. So it's a promise I'm entitled to keep. You understand? Like I'll make sure I keep that promise. You understand? So now the video is in 1K. I would just say, let me just estimate maybe to 1 to 2 weeks.
we give them another something, another hit again. Then we drop it on my page. It makes a lot of sense when you are working like that. The PCO, because people these days they want more visuals. Because a lot of people they are doing music and people want to see who is behind my works. Today in the studio on the podcast we have Matrix T Dedikili, who is one of the fastest rising artists in Cape Town right now. My works are on a very, very good quality. You can go and check it out on his YouTube channel. And I would love now if you are participating on social media. Are you participating on social media? Okay. Inini pa TikTok ukangosearcha kuti Dedikili. Unovawana vanenge vakazara vanenge vari T zvekutodaro. Then Instagram ukangoti Matrix T Alpha unovaona as well as Facebook ukangoti Matrix T Dedikili vanobuda. I think ndo mapages ekuti vangati bati iwayo. And yes, I've seen also that you have been doing collaborations with artists like Sky's Fox. How is your relationship like with Sky's Fox? My relationship with Sky's Fox, again, I put him close as a family member. Because family. Yes. Ever since I met Chucks Maluva, he's been there all the way with Chucks Maluva. So like our relationship is more like family. We build like a family together. Chucks Maluva, Sky's Fox, it's like they are brothers to me. So yeah. Because I've been wondering why you have been hanging out with those guys for most of the time. But now I know why. I think guys in life you must have people who are close to you and who had no problem. You run to. It's not always one you need a shoulder to cry on, especially men. Most of the time problems they don't need to kutambirwa in society. Kuti vanzoti how find which is saka ndichinzi kutsvakwa ndebvu varume tinodzimurana. Saka I think ndo zvazvinoreva. Saka muri kuonawo sei career yenyu, muri kuonawo career yenyu yakamira sei mune ramangwana? Pakamira sei ipapo? What are your plans? Ipapo kule inini I can say kuti zvaizvezvi maworks tiri kupusha. All the way we can, we are pushing. We are sacrificing a lot. There's a lot of energy and a lot of money we are trying to put in the works. So like pakazonyatsowanika promoter anenge ari serious nema works. I don't think we mind kuti tishande na promoter the way he wants us to work. But otherwise all I can say is career, the future looks bright. It looks bright. Tikangowanawo munhu anozongoti itirawo ma 1-2-1-2. I'm sure ngoendawo pajekerere. So like ngotiwo masini angonzi matsini angotrenda kuleka handitokutaurira 2 minutes. But I really like the energy iri kuiswa namanager wako. Munhu ari kuratidza kuti is determined and understand journey yawafamba and everything about it when it comes to your career and stuff. How did you meet this manager of yours? Mamita ajataura kule. Mamita and greetings. All I can tell you is that nina manager wangu takaziwana a long way back. From long time. A long way back. But azomboita time anga tisingatauri because we went pathways. Not like kutantanetsana or something, but tango lose communication and all that. Communication breakdown. Yes, but I really like it, when you're working with somebody who knows you. From a long time ago, somebody who understands you. It means that person understands you much better than somebody who won't go drag up from the street and say, that one a manager. When you're working with somebody who she or he knows you, it makes a lot of sense to me. Yes sir. Because mukona kule in this type of industry, ukawana management ane passion in music. I know to make sure kuti the music comes out as it is supposed to. Because I'm gonna, especially type of my love songs and all that. I don't know it in like most of my songs, my daughters are my love songs. And my love songs just doesn't come from nowhere.
You understand? There's a motivation behind the song. There's something story. more. There's a story to tell on the love song. So like munhu akaterera asinga understand where the song is coming from or where the song is going, he end up not understanding the song, and passion ye song yachina hatozombofa understand. So management yako understand kuti song ane passion ne song, ano understand kuti I song iri kuda airpush, ano understand the song kuti I song apa payazenge yakuposa yanorasana ngaidzoke yakadai, munhu anokuguide. That's what I think the management is there to play. But tikangosimbisana semageto youth song tokunotongorekodha yakatongonorasana nebeat yakatongonorasana kane nezvangatimba nezvazvo muchorus totongoti song bo producer utori bo hazvina direction. But ukashanda nemaproducer kuti anenge achiunderstand song, then management you understand futi passion yesong, song inobuda iri nice and inowana that thing inowana value. I can say I truly support you and believe in what you are saying. Yes, sir. So anyway, we are about to close up on this one. I think we have another time where we will be discussing also a lot of stuff. So I have Dedikili Kanot Matrix T in the studio, who is one of the fastest rising star in Cape Town when it comes to music. And he has chosen to grace us today on this podcast. Yes, of course, Vanova Second Picture TV. A lot of stuff going on. And I hope you are going to follow this platform, like it, and share the videos as well. So, there are my challenges I'm now so far ever since you started this musical journey. My challenges akati one day kule mamwe atikwanisa kumataura edu pajekerere mamwe atikwanisa edu kumataura pajekerere, but there's a lot of challenges kule. Yeah, like a lot. I would say like tine pamwe maproducer kutoti anenge atoriwo parising otongokudedza kuti wangu ndoda kuti uyozondithrow this something. Otoenda utonorowo masini kwaari, otonosiyawo song nechido and all that. But then kuti song ichizobuda manje the way yawakaisiya nayo unonotorekoda song iyoyo song itori nice, watopedza utomborwa kana ka short clip wotoita sese song isati yabuda isati yatomaswa otonakirwa nesini. But then song yozomaswa yozobuda pakubuda zvimwe zvinhu zvisinga kule unoona kuti bhakava podcast yako ukashaya kuti zvikufamba sei masini kwekuti anowanikwa 1-2 vanhu vanozongomasoma song nepressure, but song inogona itori nice isina kutomaswa ka inenge ndozongobviswa manoise and all that. I think the most important thing, guys, as my artist, what I've seen also from my experience as a producer, is there is no communication, or there's no good communication between us. Because when you feel like something is sounding great, producer, I think Pajirapa is sounding good to me. Saka itai kuti pasange paine communication breakdown, itai kuti munge muchicommunicate na producer achi understand kuti zvinhu zvacho zvakamira sei zvikufamba sei, because mukangoroerana chigame Z ndope kuti producer anenge achizama kurowa my experiment ayo but you experiment my project. I say experiment. Actually, you will be working. You will be working. Sakani, the most important thing is, guys, to communicate. Communication is very important. Yes, sir. Because production, ndenyo mese sakani, zvikadhakwa producer. Yes, sir. Sakani, even when you feel like something is good, avana chakatombe ipo hold on. Whoa, scene. But the thing munoona kule, especially masong ekuti producer ndiananga kuti yaundithrow scene pa beat rangu kubva unomitra scene pa beat rake, mostly akupe demo kana kuti ndamaster kuti kusvika apa iri sei song akufilise song, a chance to say something unozongoona kana scene razongonodonetswa. But as somebody unexperienced, I think it's a high time you guys where you need also to say something or to contribute muchitaura kuti anything so kule zvaizo zvindotaura kule inini handitenderere munhu zvaizo zvanditenderere munhu kule munhu ukandiitira song ukasaibuditsa zvandiri kuda ndokuzoti chimboisi yako yakadaro zviri nani ndokudza kuti chimboisi yakadaro
kana ribit ndokuzochimbondwa beat But I don't someone. think it's good kuti chimboisiya. I think it's the best thing is to communicate and say zvausiri kufara kuti I don't like ndisi kufarira chakati sai that muchinhu zvinogadziriswa than kungosiyana makahengana muchiona. Pane zvimwe cool zvekuti unonyatsona kuti uyu producer urate akagona kugadzira beat but mastering yake akatakwa ada kuti ime pabit rake waimba urayirwa beat song haisi kubuda the way yakufanira kusandochi nayo cool of which maybe let's say okay tiri kuZimbabwe right levels agadzira beat nice warekoda song una levels iwewe levels alright obva akumasira song unzo song chi haina mastering yakunyatsoonakirwa nayo hapana iwe pochati levels ndipe project ndonomastirwa natamogobvuma havabvuma komana vaya chienda beyond those levels mucommunicate nemaproducer mumaudze aiwa problem inototanga pakutoti iwewe wakutoti wauda kubvuta project kune muridzi webeat I hope haasi tax maluva nomujerera ndewangu maluva nomujerera nomutoti apa wabika nyemba anoziziva chero aigadzira beat angono nozoti trick chakusaunda sei inogona muzoti apa waurasika beat ngarambe rakadai usawedzereza type of communication that I'm trying exactly. to say. Wangu ndomunza kuti wangu spin iri ngatirimire rakadai riri pariri apa rapo because I know my producer anenge achiita come up nema things akawanda ka unopedzera kuda kuisirwa tumabesi tumakik tusiri necessary tuitwaina because vanhu vaita come up nema ideas animaona man yeah because I believe kuti producer paanogadzira beat ane song inenge ichotenderera musoro make inenge ichienderana nebeat rake paari kurigadzira so like akaramba achiribika manje iye achienderana naye of which kuna mwana unofanira kuzorimba kuti vanakidzewo nawo unofanira kuita pane time unofanira kuzosiyawo waona kuti agenchimbosiyawo maiziya so like ipapo pahamna maluvha towirirana totaurirana kuti wangu chimborisewo rakadai rapo rakadai. So we're about to wrap up the podcast right now. I just want you to repeat again my platforms ako kuita kuti vanhu vazive, then kana after that then you just wrap up. Zvakamira sei vanhu vanokubata papi because we want people to know, because it is very very important these days. Social media ndo ine madiresi. Yes. Inini pa TikTok mukangosearcha kuti dedikili munondowana pa TikTok mukangoti dedikili. Mauya ku Facebook page rangu rakanzi Matrix T dedikili and munondowana ndiripo ipapo. Then mauya ku Instagram mukangoti Matrix T alpha rinobuda. Think ndo ma pages amunokwanisa kungondibata on those one. Then YouTube channel yangu yakanzi Matrix T dedikili. Aimbokurasa iyoyo mukangoti Matrix T space dedikili inobuda. I think ndo ma platforms ekuti vanhu vanokwanisa kubata music and all that. Yes sir. Okay, so guys, I don't want to say much. I think the man was in the building achitaura ega, and now handizegana vanhu zvadasirira chibaba because I don't to wrap up. Is there anything else that you just want to let people know? Chamunokuita kutogona kuita serious. I would just like to say thank you to all my fans and thank you to everyone who's been doing my challenges with TikTok and all that. Wachindipa ma post ndichiposta and all that. I really want to appreciate those people because ndo waneta tenda umberi at the same time. The rest I would say shout out to Godo. Isaiah. Chibaba chedu. And the teacher at the same time, ndi mkoma at the same time, ndi sekuru wedu. Saka tudongoti thank you, ni love and support. Otherwise, antinangu zvoku taura zvakawanda. Aiwa, inini kana nini one story nangana zvekutaura. I think our podcast went out perfect, and I hope to see you again anytime soon. Yes sir, we are there. Dedikili. We there. Yes sir. So guys, that was Dedikili in the building. Tatina Dedikili today on Matrix T, and I'm no pa TikTok pao. Yes, munoona zvavanenge vachita pazvinhu zvavo. Yes, vari ku upgrade in terms of management.
the man is so serious. Is very very serious because vakunyazoziva zvavari kuda in the music industry. There's a time of confusion, then there's a time of recognition. Now a time of reckoning. Now zvinhu zvakufana kufamba zviita sei zvichienda nekusaidiri. So I think every artist ane time yaanosvika on that point yekuona kuti no handichafani kuita sei, handichafani kuita majokes. So I think this is the time, and Matrix T made the right decisions in the right time kuita zvinhu zvake zviite sei zvinge zvichifamba zvakanaka. Can you salute vanhu for the last time then tatauraya chinhu chacho? Yes sir. Let me just say thank you guys for watching, and I hope you subscribe, like, and follow us on all our pages. Your love and support is much appreciated. I can say expensive sir. Oh, Yes. okay. So my name is SGP, and I am signing out. Don't forget to subscribe, follow, and share podcast Manyama podcast iri kupisa zvamanje in Cape Town. Kana usina kumboenda pasekuru kupicha TV or usiri kuda pasekuru amenoda uzama kuita sei, I don't know kuti munenge muchimboyatsoedza kuita sei. Ah!